sezvanga zvatauriranwa naJoy namai vaRuth kuti nhasi vanoenda kunoona bank statement nezvese zvakadaro, vanhu vese vabva vangodzima mafoni kuratidza kuti pane zvakawanda zviri kuitika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Uko Patricia Jacob angoti iye beta achienda paground kuHarare kunotsvaka information about this family nekuti nyonga yacho yawandisa. It seems as if there's a scam running. Okay guys, so Joey ati iye vanhu vese vakaisa mari muStanbic account yaNigel Makono. Please get in touch with the following number. Akaisa number yacho on WhatsApp ne proof of payment request from the police. So far Ruth's mom is not picking up her calls for bank statements. Felix, no response as yet. Nigel, not picking up. Gamuchirai Raviro Mutsambwa, not forthcoming. So number yaiswa nemapurisa ne proof of payment dziri kudiwa, evidence iri kudiwa kumapurisa kuti vaone kuti imari yakapinda so far zvichibatsirawo investigations avo. So vanga vachifanira kuti vasangane vese vagoenda kuEcobank, vagoenda kuWestern Union vachitsvaka kuti mari yacho yakapinda sei. Ecobank vaizonopiwa print outs acho ekuratidza kuti mari dzakabva kuna nani rini sei. So izvi zvinenge zvichiitirwa kuti zvibatsire investigations, but havana kugona kuenda semataurirano avanga vabvumirana. Saka Flex azouya akati vedweka nhai Solomon, handina here kukupai number yamai vaRuth. Joey requested number yamama vaRuth and so did you, but I chose kupai wewe. WhatsApp call yaaita handina kuinzwa. Why? My phone yepa WhatsApp is always on silent. Then yema calls haiende pa silent unless or otherwise. Zita rangu iri muchazogona kuripenda white here wedway. It's fine in boy time. Musazokanganwe henyu kuti sorry ndatokuregererai in advance. So ava ndimukoma Flex vari kuti ivo I did not go silent, but phone yangu ndiyo yanga iri pa silent pamaita WhatsApp call uye hamuna kuzoshandisa namba yangu, ndiyo ega so far munhu aresponda. Asi mai vaRuth vadzima nevamwe vakadaro. Vamwe vari kuti mai vaRuth havana moyo wekubereka chero vachitaura vanoonekwa nemakumeso kwavo. Uyu vamwe vari kuti Felix uyu face yake ndeyechimbavu ndakamuona kare pane paakabuda achiti vedwe panongonzi pabiwa ndini ndinonzi ndaba, panonzi pafiwa ndini ndinenge ndafa vedwe zita rangu ndicharigeza rikazochena here chandongoda kushandira mhuri yangu, please siyanai neni. But vanhu vari kuti Felix matauriro ake takambozvitaura kune rimwe video kuti kungwarangwara kumwe kwaanga akaita kunoratidza kuti ndezvechimbavha ndo comments. Please don't shoot the messenger. Ini ndiri kungokudzai zvataurwa nama-netizens. Ndakatanga kunyoma amai ava pavakanzi havachakwanisa kudoneta kudini kumwana wavo. Akamborapwa muZimbabwe asati aenda kuIndia. Achambotariswa moyo kuke madhokita eko kuIndia asingazivi nezveheart. Vedweka vanhu ngavangosungwa. Chatinongofanira kuita, I guess ngatinyore petition kana kutoti isvike nekumukuru wenyika, then polisi yoita basa rayo. Kozi vanhu vakadoneta vamwe havadi zvinonetsa, they will decide kungonyarara. This will be a lesson kuvamwe vachazoda kubatsirwa in future, not kuti nyaya yaRuth ivharire vamwe vanoda help vane hama dziri genuine. So asi ini maonero angu panyaya yanyorwa nemunyori vakawanda vachatozoshaya help kubva kuvanhu nekuti vanhu havade kuskemewa guys. Mari iyi zvamunongoziva mese vanhu mavendors, vamwe vari kusunda zvingoro, vamwe vakadaro vari kubvisawo mari pane shoma yavainaro. This is just a sacrifice. Then vanhu vobva vaita zvekutamba. Feedback yanhasi inorwadza kuti ko vanhu vanogodzima sei mafoni, nekuti vatoona kuti vakaenda kunana Ecobank kwavari kutaura uko vanonobatwa kuti hakuna mari dzakadaro vakadya dzimwe mari. Pavaitobvunzwa chaibonzi toenda here kumabhenki tonopiwa here mabank statement, tonopiwa here maprintouts, vairatidza kuhesitate. I really think Felix was genuinely trying to help. Social media people are judging him unfairly. I hope after all this he will be able to clear his name. The mother is so heartless. Kuda mari kudarika upenyu hwemwana shuwa. Sungai vanhu kubva kuna mai kusvika kumurwere ndevamwe avo. Vedwe siyanai nemurwere panyaya iyi. Felix handina kubvira ndambomuchenesa. Mai vaRuth hapana pavaingorotomoka zita. Ndiri kurwadziwa hangu kuti dai vanhu vakangobvuma kusheya mari yaRuth nemukomana uya aiva nekidney problem, dai tiri kutofarawo kuti one arapo. Zvino zvese zvabva zvangodhakwa chokwadi. Nyaya yazoshata.
I hope he is still in Zimbabwe. Otherwise, batai munhu wese ari kumba ikoko vakadziya moyo wacho to set an example. Mai Ruth havana kukura naRuth, so kamoyo keumai pane mwana wavo hapana. Chavava kuda imari vakutoona life yavo yachinja, mwana uyu akafa. Ko Felix haasi uya wamai vanaye here achinzi haana kana senti raakapiwa akati ada kuzvichenesa paya. Hey, this is very bad. So ndo manetizens zvaauya akataura vachi-encourage Joey kuti don't give up Joey, go, make sure kuti vanhu ava they pay for whatever they've done. Kana kuchiendwa kumapurisa, handei kumapurisa tinomeka sure kuti vanhu ava vasungwa. Patricia Jack abva angopinda muHarare akati guys, tikazogara mai vaRuth nehama dzavo vakaoma. Do you know vakawana mazimari egofund kuuse it uko. SDA vakapiwa zvakare, tichauya nezvizere naSolomon ndapindira paHarare. It's a family business ravari kuita rekuba mari. So Patricia asvika, more boys abva atoti I told you from the beginning kuti family iyi inozivana. Ndokubvunzana kuti ko imimi pachigweta munofungawo sei vedu we, isu hatina zera nazvo. GoFund yaRuth is more than you think. If you go deeper, you find kuti haisi yekutanga family iyoyo matsotsi. It's sad because pawakatsvaka help SDA, Ruth anga achiri nani. I doubt kuti that woman is Ruth biological mother. Ruth sezvaakangotaura kuSDA ipo paya akati akakura nagogo ava mai vanga vari kutown akazotanga kugara navo leta mushure mekushayika kwagogo. Anotaura ega kuti gogo ndivo vaanga aine bondi navo, kwete amai nyakubereka. Saka mai ava mari haisi kuvachinjaka, vanengewo mai vari kushandiswawo kutsvaga mari avo, nekuti vangadai vave kubaka kane keshi. Ruth ari kushandiswa uyu, mhuri yese yatoendeswa kuchando naRuth. Zvakaoma kuitwa chikwambo chemusha here nhai vedu we. So guys, ndo nyaya iripo so far. Kuri kunzi vanhu vadzima mafoni. Saka pazopindwa naPatricia Jack vachanobatsirana pamwe chete naJoey naKing Solomon nevamwe vakadaro kuti pressure iisiwe. Masocialites akanakira kuti zvimwe zvinhu zvinobva zvarevhiliwa zvinenge zvakavanzika. You remember pakamboenda vana mama V kutsonzo uko. Uchiremember pamboita mukomana wekuurawa kutsonzo uko. Nyaya yakazonobuda pachena kusvika mwana awanikwa. So at least masocialites akaita noise, nyaya dzikazara pamapages, tikapusha nyaya idzi tichishare mavidhio edu aya kuti afambe. Panowanikwa closure kuti chii chiri kuitika. Ruth ari kuwana help here kana kuti ari kushandiswa nemhuri. Mamavo vari kuti chii, vakamira papi. Ko why vanhu vadzima mafoni? All those questions are going to be answered. Zvakaoma. Ina handidi zvangu dai kwainzi mhuri dzinosharwa. Ruth dai akashara imwe because bodo.